Makadii makadii mhuri yeZimbabwe, kusangana zvekare kwatiri kuita pano paThe Spanner Podcast Show apo pandinokupai nhau dzakasiyana siyana dzinoitika makona mana ese enyika. Usaskipa kana vhidhiyo rino risati rapera nekuti ndinouya ndakabatanidza maupdates akati wandei pavhidhiyo rimwe chete kuti muwane zvinhu zvizhinji pavhidhiyo rimwe chete. Nyuzi dzekutanga dzinoti muSouth Africa kune mukadzi akabatwa nezuro e, achiedza kunonyoresa kunonyoresa machembere kuya e, kuti vawane mari dzekukura. Akaenda ikoko achida kunonyoresawo achiita sekuti munhu ati kurei nekuti anga akapfeka maski yairatidza kuchembera. Zvino paakazoongororwa zvikaonekwa kuti no uyu munhu uyu mwana mudiki, iyi mask yakapfekwa. Akabviswa mask ndokuonekwa kuti ah, zvaatori mwana mudiki. Makore emunhu uyu i30 years dzekuberekwa zvichireva kuti akaberekwa 1996 asi aida kutowana mari dzeuchembere. Hey, zvakaoma vanhu vanotsvaka mari nenzira dzakasiyana siyana. Hey, inzirawo yakewo yakasiyana neyevamwe. Hameno kuti anenge anyanya kuomerwa neupenyu zvakadii zvokusvika pakuti rega ndinowana mari dzeuchembere ini ndiri mwana mudiki e, zvokutonotsvaka mask yekuti aende nayo kuti vanobhilivha kuti aiwa e, uyu munhu mukuru asi zvisinei akazobatwa. Nezuro 11 May kwakanaya mvura yakanyanyisa munzvimbo yeCape Town yakazokonzeresa mafloods. Mvura iyi yainaya ine mhepo yakawanda zvokuti marufu edzimba dzakawanda akatakurwa especially dzimba dziya dziya dzinonzi mikuku dzakavakwa nemarata nemapuranga dzaitakurwa dzichienda. Mvura iyi yaipinda mudzimba zvekuti nzvimbo yakaderera chaizvo mvura yaigona kusvika mumabvi emunhu. Kana dziri dzimba dziri panzvimbo yakati kwirirei, mvura yaisvika muzviziso zvemakumbo zvekuti midziyo yakawanda yakaparara nekuda kwaizvozvo nekuti tine midziyo mizhinji isingade mvura asi mvura yaipinda mudzimba zvakaoma ende mhepo yaidonhedza miti, miti yaidonhera motikari zvekuti motikari dzakawanda dzakaparara muzuva ranezuro nedzimba dzakawanda dzakaparara muzuva ranezuro. Kana muine hama dzinogara munzvimbo yeSouth Africa kuCape Town please vafonerei munzwe kuti vari safe here kwavari havana kusangana here nemafloods aya nekuti akanyanya kurova kunzvimbo yeCape Town nezuro akaparadza zvinhu zvakawanda saka zvichida hama yako inogona kunge yakapinda mutsaona ikasangana nezvinhu zvisina kunaka. Ndo maupdates andanga ndinawo muzuva ranhasi. Kana kari kekutanga kusvika pano pari paFacebook ibva wangolaika, komenta, wofollowa wobva washeya. KuYouTube zvekare ibva wangosubscribe, kulaika, kukomenta nekusheya. Aiwa handidi kukupedzerai nguva, chirongwa chanhasi chagumira pano. Tinosangana munguva inotevera. Bye bye.